Kusangana kwatiri kuita zvakare mhuri yeZimbabwe, tiri paChibanda Media. Tadzoka zvakare neupdate yamukoma wedu panapa, mukoma Chihuri. Patisati tapinda hedu munyaya, handisi kufamba ndega, ndine musikana ndiri kufamba naye panapa, anonzi Esther. Esther, uri sei? Une nzara here? Handiti ka utaurawo semunhu abva adya, kana hamuna kubva madya here? Makaguta. Alright. Saka nyaya yedu panapa Esther achazenge achiita sei, achiti translateera nyaya iyi nekuisa muNdebele, handiti ka because ndakaona kuti tine maaudience akawanda vekubulawayo uko, vanenge vasinganyatsonzwa kuti zviri kunzi kudii. Saka ndo basa richaita delight panapa muzuva ranhasi. So regai tingoti dzokere kumashure zvishomanana tisati tapinda muupdate yatinayo apa. Mukoma Chihuri ndo vaye vane vhidhiyo rekutanga, vaiti mukadzi wavo akamitiswa namadzibaba, handi ndizvozvo? Yeah, ndizvozvo. Saka delight vaudze nemuChindebele. Okay. Right. Indaba ekhulunywa ngayo ngekababa lapha uyabe litshela indaba yesi2, like because ukhuluma indaba ayakayenzakala kumfazi wakhe, ukuthi umfazi wakhe wathathwa ngumpostori ayakhonza kuye. Wathathwa ngumpostori, wathathwa umfazi ngumuntu ongumpostori. Saka ndingamazvinzwawo, handichapedza ndakugona Ndebele hangu manje. Saka tichakuita hurukuro iyi namukoma nemuchishona, then Esther achazoita sei, achazoitranslata kuiisa mururimi rweNdebele. Vachele delight ngesiNdebele. Bengaqeda ukukhuluma belitshela indaba eyenzakalayo kubaba lo, bengaqeda then mina ngizoliqedisela yona indaba, ngilitshela ngesiNdebele ukuthi kwayenzakalani ekugcineni. I hope hausi kutituka, handiti ka, because kana wakatituka mucomment section wachangotiudza. Alright. Saka regai tipinde munyaya. Mukoma, nguva yange yareba. Yeah, zvechokwadi. Uri sei upenyu? Upenyu uri right. Hatiri nanje, ko chando chakamira seichi? Chando chiripo zvacho. Chando chakatonakira kaimi mune madzimai? Chando asina pressure, chando po. Yeah. Alright. Ndiri kurangarira mukoma pavhidhiyo ratakaita riri, muchitsanangura imi muchiti mudzimai wenyu akamitiswa, murikuda kunomhan'ara. Alright, kana kuti ngatiti chingotipaiwo update kubva patakapesera pape kuti tigone kuziva kuti zviri kufamba sei pari zvino. Yeah, nyaya yazvaikaita yaifanira kupinda mudare musi wa14 this month, iri Sunday. Saka chikazoitika ndechekuti sabhuku Chikwende vakaendesa tsamba kuvakomana vandainetsana navo madzibaba, Joseph Rimbani. Saka yaenda tsamba ikoko, mai vacho vanhu venge variko vakaramba kusaina, vakati haachagara kuno, aenda unovhura suwe kwakutama. Then zvadaro, saka nyaya ikazongomira ikadaro dare pandakazobva ndazoshidzwa nana sabhuku vachiti nyaya yangu ndofanira kuenda kwamambo, vandanopiwa tsamba yekuti handinofanira kuenda nayo kwamambo Chief Chivero. Saka ndo mamira azvikaita nyaya yacho. Saka makatoendesa here tsamba yacho kwamambo? Tsamba ndisati ndaendesa. Mbotsvaga mari yacho yekuti ndiendese, but vekwamambo ndikavabata ndikataura navo, vakandiudza zvekuita. Vakati ndofanira kuuya $40 nechitupa changu nezita remunhu wacho, ekuti vazonyora masamonzi avo ekuti nyaya ifambe. Achishedzwa kudare kwamambo. Ko iwo mukadzi wenyu uyu mamusiya ari sei kumba? Mwana ari kukura here? Atotanga here kukika? Chii chiri kuitika mudumbu? Ari kutamba here? Mudzimai right now asisipo. Asisipo? Yeah. Akadzokera kuna madzibaba wacho. Muri kuti kudii mukoma? Ndichiri kurangarira kapa vhidhiyo ratakaita riri muchitaura imi muchiti mukadzi akamitiswa but muri kugara naye, nekuti deko kuti haasi kugamuchirwa, if I'm not mistaken, kwaakamitiswa kwacho akadzingwa, kuhama futi akadzingwa. Saka
haana imwe option ndosaka muri kugara naye. Ya vakazofonerana Mhm. akanzi ngauye, Mm. vakafonerana vakataurana akanzi ndauye, saka iye pakangoti ndakuenda, vatangoti it's okay, Mm. sezvo nhumbu yakuenda kune muridzi hakuna chikaita sei chakaipa, Mm. asi hatikwanisi kuti timise nyaya dzedu Mhm. kumatare. Mhm. Tofanira kupe matare papedzise Mhm. basa ravo ratikatanga, Mm. Mm. tochinzwawo zvizhinji kubva kudare kuti dare ndo richazopa decision kuti poitwa sei. Alright, pakuenda apa da unatsonzwisisa munenge mapamhanya nguva ndedzedu handitika. Let's take our time. Achienda akatokuonekaiwo here kuti ndaakuenda kumuridzi wenhumbu kana zvakafamba sei? Muridzi wenhumbu wacho aifonera imimi here kana kuti aifonera iye munhu wacho waakapa nhumbu? Natsodonongodza ipapapo. Effect ino hanafonera inini, Mm. hozi neina hataitotaura tese. Mhm. Akafonera iye mudzimai ainge ari mudzimai wangu, Mm. vataurana achinzi uya, Mhm. tikati it's okay. Apa akaenda Mm. ndikatomuperekedza, ndikatomusiwo ndamukwidza sezvo semunhu inge ari mumaoko medu, saka unofanira kuona kuti munhu afambawo akwirawo, zvatongoudzawo hama dzake kuti munhu aita sei, akwira aenda uko. Yeah. Saka makatorova here hanzi kamunamato kwekupedzisira. Aiwa, pamunamato apa panamatika, because pane something chekuti unoda munamato ka, but kana nyaya ichiri kukubata ka, zvinonetsa, nekuti ivo vana madzibaba vakapedzera kufona vachitangika kushaudha vachifonera mukadzi kuti vaishaudha inini, asi ndopaakazosvika pakwataura no rega tikupe nhamba dzake muite sei, mumufonere direct. Kwandiri havandifonere direct, asi vanongoudza vanhu kwandiri, inini havana chavari kutaura kwandiri. Yeah. Mukoma imi munenge muri kuda kureva nhema inini. Handisi hangu kuti ari kureva nhema ndiani, but ndiri kufungidzira kuti ndimi. Handiri kuziva pavhidhiyo rekutanga riri imi makaramba makati bota, hamusi kudya, so, but hani makarodzorewo here vhidhiyo handakakuinterviewa pakasiyana siyana. Mai vakazotora vakati haiwa baba bota vakatodya, but maita kuti hamusi kudya. Aitaurai chokwadi mukoma. Aiwa, pafeya paito chokwadi, hapana kana kunyepa, hapana kana kunyepa, nekuti nyaya dai tainyepa, nekuti zvinozvakafanana nevamwe vanenge vachiti kwakaendawo kukatengesa ukazodai, but hapana zvinhu zvandinotaura is true, hapana kana kunyepa, zvinhu zvitori zvechokwadi. Yeah. Ndifunge kudaro kuti mukadzi mukaona munhu wechikadzi kashoma, wakwanzi kashoma guys, kuti munhu wechikadzi ataura kuti munhu akandidya bota iye asina kudyiwa, munhu anenge akatodyiwa zveshuwa. Aiwa, zvazvinoita ka zvinosiyana nemafungiro evanhu, nekuti zvakafanana for example neexample yandine mimi Chibanda Media, vamwe vari kuti ukapiwa mari, handiti muona, asi inini ndikati handina Hanzi akapiwa mari ndiani manje? chini, ndikanzi vanhu vari kutaura, vamwe vari kuti kwakaenda uko ukapiwa mari. Yei, mari yei? Because zvakafanana pandikatoti kudare ndashaya mari yebhasi, vamwe vaiti no, wapiwa mari kwaChibanda, kwaChibanda utopiwa hanzi mari yei? amenoka yekuti waendesa nyaya kwaChibanda. Asi zvakafanana neizvozvo ka, but imimi chokwadi puripo ndozvandatomutaura, hapana mari yamukandipa handiti, ndozvakafanana neizvozvo kuti bota unokwanisa kubvunza kunzi ukarova here munhu, kuti handina, mumwe anoti ukaita sei, zvakaita, but chokwadi chacho chinenge chiripo. Handiti maibata sense yacho. Alright. Pane pamwe panoda kunzwisisa, ndoziva kuti kwamunogara, kungave kumusha kana kuti kungave kunogara ari kunoko, pane vari kuziva here vemudhuze vange vavakidzani maererano nezvenhumbu iyi kuti imi mudzimai wenyu akamitiswa neumwe murume? Ya, vari kuziva. Ndianani? Alright, musataure mazita, tikutori kana vari vavakidzani kana dzingave hama, uye vari kuti kudii, vari kuzvitambira sei, vari mundapi mashoko avari kuuya nawo vachikupai? Vavakidzani, even kana pandaigara pamba pacho, ya, tikatopiwa notice, nekuti vakatozobvunza kuti akosei munhu akamuurira adzoka. Fandatongonzwawo this mwedzi uno uchipera utsvaga imba. Saka vamwewo vavakidzani vari kuziva, even kana vhidhiyo rikabuda pekutanga, vavakidzani vamwe vaitondibvunza kuti takuona, ruzhinji vanondiziva vari kutondibvunza. Ya. Da kumbotaura hanguwo zvangu, right, da kutombobata landlord wako ava. Right, saka iwo landlord wako ava vakarwadziwa, funga kwako chii chakaipa kuti wazotipa kuti
zvinhu zveumba mako iyoyo wakupe notice as if kana kuti wanga ugara uri kunetsana nawo ameno. Aiwa, ina handina nguva yekutaura nemunhu ina. Ndinambobvira ndanetsana navo ndikatozongona vangotiwo mumwe musi vakutongotishedzawo tese. Tiripo vakati mutsvaga imba nekuti imba yedu ida pendwa da kuisa matiles. Patango sezvo ini ndaive ndatoudzwawo kumba. Kwaiva waenda unotaura nyaya yavo vabvunzawo nyaya yavo kumba kwana mekuru vangu. Then ini nyaya nchibva ndatoiudzwa. Ivo vakasara votaura nyaya dzese ndakuita sei? Ndakutodzisiva. Because pavakazosvika pamba ivo vachiona ndikagara nemukadzi wangu wacho panze. Vakangozongosvika pakutanga kupopota kuti muri kutambisa mvura. Muri kuzodai panapa bhoro richazovharwa. Vakatanga kungopopota zvikawanda ndatongoona kuti something even face yenge yachinja. Kuti munhu pane something chinotaura ukasangana nemunhu unofanira unanzirira. Nditi kuti unonyatsoona kuti iyi mufesi iri kuita sei. Inotokuratidza yega. Saka unoreva kuti ivo vakatsamwa kuti mudzimai wako amitiswa uye hauna kumuramba ndozvakapa kuti vakupe notice. Handizive zvenotice pamwe iye munhu ndianoziva purpose yake because handichaziva kuti chinangwa chavo ndechipi. Kana kuti nekuti pekutanga ini ndaibhadhara mari dzangu in advance. Pandaiwanawo mari ndaibhadhara mari yangu kana 2 months. Handiti mukadzi wangu avepo pacho ndopakatanga kuti aiwa mari yenyu ye2 months handichaida idouble. Ndakuda kuti mwedzi wangu uchipera muchingondipochi mari yangu handichada in advance kuti 3 months kana chinda ngoda mwedzi uchipera uchiripo mari yangu. Saka wakatopiwa notice kunzi notice wakapiwa this month. Vakandiudza this month. Wanzi kana mwedzi wapera ubude. Vakangoti tsvagai imba takupai notice. Saka hapana chekumirira. Chokwadi but mutemo zvawo haubvumidzi kupa munhu 1 month notice. Mutemo sekuziva kwangu unobvumidza kupa munhu 3 months notice. Aiwa, tinozviziva zvedu kuti ndizvozvo but zvinongonetsa ukangorambira pamba pemunhu. Kana munhu akuti buda une mawezi ekuti ubude unongobuda because hazvizonakidze manje. Hazvizonakidze because muchapedzera makusati ana mangwanani. Kana kuti uchidzoka uchibva kwauri kubvaona dhorakiwa. Unoita sei? Aiwa ndizvozvo. Avo ndo vavakidzana vako hama dzepedyo maybe ana Mudhara ana Sistrain machichi because video rakatrenda mumastreet esocial media paTikTok paFacebook paYouTube chichi rakatrenda. Vakati kudii? Vaibvunza. Vaifona even my brother tipe negative comments or positive comments achaya. Vaingobvunza kuti kuenda kunozviburitsa, vamwe vaiti sei uri kunozvinanika pachena, vamwe vachiti ukadhakwa, vamwe vachiti munhu nemunhu anotaura maonero ake. Asi chandinoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe nderokuti kana iwewe usiriwo wachiitirwa achikurwadze, chinorwadza aita sei? Achiitirwa. Zvakafanana rufu kana ruri panext door. Runenge ruri kuti munhu afirwa yeye hakwanisi kudya sadza harinake parufu pavo. Asi ini ndikaenda kurufu rwevamwe vanhu sadza ndorinzwa kunaka kwaro nekuti ndiri parufu rwevamwe vanhu. Asi kana rufu rwazouya kumba kwangu sadza handirinzwi kuita sei? Kunaka. Saka ruzhinji rweZimbabwe pane vamwe vari kutuka hangu. Inini hangu zvekutukwa handinei nazvo zvokutukwa. Because chinhu chese chine advantage nedisadvantage. Oro chinhu chese unotosangana nemiedzo. Unototukwa nevamwe vanokusimbisa. Kune vamwe vari kutonibata vachiti dai ukatiudzawo, vamwe dai ukati. Asi pane nguva yekuti iweweka unoudza hama kuti varume chiitiko changu chakati. Chiitiko changu chakati. Sei issue yangu inini yekutanga ndine friend yangu yandikaudza ari kuisei nemumwe ari muno manoshanda paNew Star Center apa. Ndakanyatsomutsanangura nyaya yangu ndiaimbondikamfota achitombotichedza kumba kwake kuti imbouya kudai pandaita stress pese ndianondombotry kundikanzera even recently ndiri kumba kwacho. Pandikatoti ndasvika musi wamaiti muda kundiona ndikatobva ndikatodhinwa somewhere ndikangosvika kunosiya zvandikasiya nekutokwira kuenda kumba kwake. Handiti because ndianoziva problem yangu. 1 handina mai, 2 handina baba handitika. Dai ndichitoo ndine vabereki ndaingobudawo ndichiita sei? Ndichinotaurawo nyaya dzangu. Handitika. Saka vazhinji mumwe anotaurawo zvaanofunga. Handirambidze vanhu matauro avanofunga. Asi inini ndindikachiitirwa chinhu. Ukazoona wakuti munhu wakuenda kumamedia kana kuenda somewhere handitika. Chinhu icho chinenge washaya counseling ikasimba kana kuti washaya vamwe vanouya even hama unodzodza chinhu. Hapana paakauya achiti
uyai tigare pasi. Munhu anenge ari kumba kwake, then iye kunzwa kuti nyaya yako achibanda, mumwe ndopa kutanga kukufondera. Ko pazvaiitika izvi wakambouya here tikagara pasi tikataura. Because kuya kwachibanda 1 handana kuya kuzotsvaga vamwe vari kuti maybe pamwe akatsvaga mari tsotsi. 2 inini ndaitsvaga rubatsiro rwekuti nyaya yangu isvike kwamambo, nekuti hakuna munhu anokwanisa. Chandiri kuda ndechekuti nyaya yangu itongwe. Hatisi kurambidza ka vamwe, kune vamwe vanenge vachitaiwa tiri maprofita isusu tinokwanisawo kubatsirawo nepakati, kwozotiwo kuna nasangoma wanotiwo tokwanisa kubatsirawo nepakati. Handirambe. Ini chandiri kuda inyaya yangu kuti aiwa nana madzibaba watimborwisanawo. Kana uri ana sangoma, alright, kana n'anga ndiwo ana sangoma anditika. Muda kuti wakubatsirei nei n'anga? Aiwa, inini chandaitoda chaicho pamberi paMwari ka. Iye handichaiti ana kutora mukadzi wangu kana kuti iye aiti iye ane simba chairo. Ndaingoda kuti kana pana sangoma chaiye kana vanoita zvehonye chaizvo, kana ane zvaanoita ari ikoko, it's fine. Kuti avamukaurise. Ya, timboonana because iye ari kuti ane simba. Iye ari kutiwo ini ndozvinzwa. Muri kuzvinzwa kamuri yeZimbabwe kune n'anga dziye dzinoti idzo dzinogadzira, dzinoita sei. Mukana ndiwo wokuratidza simba rako, because nyaya iri kuzikanwa nemunhu wese. Hanzi unobata mukoma, woita kuti munhu iye aite sei? Taurai next. Aiwa, kana honye kana vanokwanisa kana zveinyuchi zvacho, it's fine. Kana even maprofita, kune maprofita ariko kana vachikwanisa, nekuti iye muprofita yakataura kuti ndida musungira chiraramo chekuti anorarama anogwesha gore rese handiti. Ina handina kumutadzira, iye ndakanditadzira. Saka kana kune vanokwanisawo kubatsira vari maprofita, zviri zvemahara hangu mari handinei. Kana uri maprofita unoda kuti waite sei manje? Vanongoitawo zvavanoita nekuti iye ndiye anonzwa denga ka. Handiti kune vamwe vanoti togugudza denga tichirenzwa. Vanobatsirawo. Shoko rinobvumira go back to sender. Aiwa, go back to sender ka, but ini ndiri kurangwa ka, uyu muprofita ka ari kundiudza go back to sender, ari kuda kuti ari kundiranga. Saka kana ini ndichirangwa ndiri ini ndakatadzira, toita sei? Ini ndikatadzirwa, hana kutadzira munhu ka. Inini hana kutadzira, handina chandikatadzira munhu, hana kutuka munhu. Even muprofita wacho ndikangomunyorerawo mameseji andikamunyorera kuti ano, kana iwe une zvauri kunzwa kana zviri kunetsa, nangana neni face to face, ndifonere. Yeah. Saka ndara, sorry, kapatrika iningobvunze. Saka sofa ndozoti mune heartbreak handiti. Saka tikutarisira kuona maiguru rini futi, maybe kana kuti makatotanga here. Aiwa, for now, sati isu kuchishona toti kana nyangu ukafirwa kungoti mukadzi achifa. Ukakusi kufirwa kawo. Aiwa, katikumbopa example. Ti kana wafirwa nhasi, wotobva wati ndakutowana. Kuenda kwemukadzi akuzoti wobva wati nhasi kamukadzi achienda. Wakutongoti aiwa ndakutotora. Aiwa. But handiswa hangu zvekutora hangu. Zvongotoka muri munhu wenyama, muri munhu wechirume ka, ropa richiri kumhanya, musati matanga here. Tsvaga ka. For now une situation yandiri ka. Handisati. Because chinhu chikuru futi ndine mwana ka, nditi muri kuziva. Mwana iye anenge achida kutariswa. Saka ndikamhanya kuti ndakutsvaga ndotora futi ndisati ndaona kuti mwana uyu zvakamira sei ka, hakuna kwandiri kuenda. Saka alright, maone nhau yakanaka. Mwana like now ari kugara nani mwana? Mwana ana mbuya vake. Mai vakazvara mudzimai wangu. Alright. Ndovachanga vachigara naye. Ya, tisati tanyatsofinalize kuti zvichafamba sei, nekuti ivo vanga vatombonditi ndiyo yozoita sei kumutora. Saka tisati tapedzerana ndataura navo. Manje akura zvakadini mwana? Ari kusvitsa 2 years musi wa20 this Friday. Alright, but ndiri kuona kuti mwana imi semunhu wechirume hazvingona kunetsa kuti mugare naye, because mwana kazhinji mwana ada vanhu vechidzimai kana vanhu vanogara vari pamba, because anoda kuwaisa kuita sei. Saka makamutora manje muchazozvikwanisa, muchazozvikunda sei? Aiwa, kana amutora mwana atorwa hapana zvekuita, because mwana mukomana ka, hapana zvekuita. But chero ari mukomana age mudhara too, let's be honest. Saka ndodi, because mai vanenge vasipoka kana. Because chekuita chacho hapana. Ndikambotaurawo nesister yangu iri kurushingo. Akati mwana ndawe, but unozotarisa kuti mari yacho yekuenda kurushinga nekudzoka hapana, obvious hapana pauchaendesa mwana asina chekudya.
mwana anenge achitoda kutenga mapamba umuindisirwo chikafu uendewo naye because uchaenda nebhasi mapamba 2 years Yeah, 2 years, or maybe ah, ekupfekedzwa akurara usiku just akurara emergency noti masikati akurara yeah. even zvangu inini handidi kushora hangu kuna mbuya vangu especially ambuya vangu mwana wangu ngari safe end handina hangu problem nazvo handidi kutaura zvekunyepa kana kuti ndivati ane problem neni kana even mwana aiwa mwana wangu aripo kana kuti maungotaurawo zvekuitira kuti kana wakazvinzwa aiwa hatitaure zvinhu kana munhu pupuro chinhu chakanaka kana uchiitirawo chakanaka unofanira kutenda aiwa inini hangu navo ambuya vangu mai vemukadzi wangu handina problem navo ya vari kundiitirawo zvakanaka mwana wangu ari musefendi akatochengeteka zvakanaka because ari kuna mai vacho maproblems aiwanda but kuna mbuya vacho maproblems hakuna akawanda handitorina kana problem yandikaudzwa mwana wangu atori right. Alright. Ndeapi mashoko amungade kupa kune vamwe vanhu vachazogona kusangana nedambudziko rakaita serenyiri kana kuti vakatombosangana nedambudziko rakaita serenyiri ndoziva kuti dambudziko iri harina kuwira imimi chete harina kutanga nemi uye harisi kuzogumira kwamuri ya ndozvatinge ndichitsanangura kazvia ndichiti kana nhamo iri kwemumwe sadza rinoita se rinonaka kana rakwako sadza riite se harinake ini chanongopa kuruzhinji rwezimbabwe nevazhinji varume vamwe vanotukawo but kuuya kwandikati kwamurika ndine vamwewo vanhu vari kundibata handitika vari kutowo chiuri tido kudai dai wafambisiwo kudai nyaya yako handiti chekutanga ukawanawo munhu wokuturira nyaya yako hauzopindiwo mupfungwa dzimwe dzedzi handofunga munoziva kuti varume vakawanda vamwe vari kuzvisungira nekuda kwevakadzi vamwe vari kunwa mishonga vamwe vari kuda asi ukawana counseling ikawanda for example seinini dai ndenge ndisina kusimba kutaura kuno kuti ndisisipo ndikatodona kudhara because ndaisangana nezvakawanda handiti zvaindibata semunhu unenge uchitiwo ukashinga asi zvikuru kana tiri sesu vanhu vechirume wasangana nedambudziko handisi ndatanga naro vakawanda asi zvinoda ngozvishingisa uendewo kucounseling uchisanganawo nevamwe uchisheya sekusheyawo kwandiri kuita ndotonzwawo kusununguka vamwe hameno kana vanotuka ndavatukawo because dambudziko harizi rake Alright. But ndaita mubvunzo ini apa taungotaura tangodiscussa zvedu nyaya apa sei kazhinji kacho nhai neme delight muchataurawo futi papa sei kazhinji kacho chiti kana munhu wechikadzi kana akanzi right aita upombwe kuti imba inoparara kazhinji kacho but kana ari munhu wechirume aita mwana kusaita kunoita mwana 4 or 5 imba haiparare sei dambodzwa pfungwa dzenyini pfungwa dzangu ini dzinoti pachishona katinoti mukadzi anorambirwa chifambi mukadzi arambirwe uroyi arambirwe zvimwe zvese saka ana baba zvagara zviri kwatiri kauti ana baba vanongombotsva magirlfriend vanondi asi mukadzi haukwanisika kutsvaga girlfriend nekuti murume aita kutsvaga boyfriend nekuti murume atsvaga girlfriend hazviiti ndo pachishona chedu ndofunga kana akusi kanenge akudzvinyirira here kaka hatimbonzwe wechidika inzwanzwa matuke kwakuita sei inini pakufunga kwangu kudzvinyirira handiti because pachikuru vhele pavanhu vakuru nezvavanotaura ndezvekuti mukadzi akahura anoite anonhingira anorambwa then murume anobvumidzwa kuti vakadzi hupu but inini I think zvinofanira kutariswa paboth sides handiti kana murume ane mukadzi wake handiti pane vaya vanoita zvebarika vanotobhilivha nenyaya dzebarika vaya kana murume ane mukadzi wake even wada kuda kutora umwe mukadzi you have to inform before usati waita zvese zvikwete kundotsvaga magirlfriends uchizadza uchiti zvanzi nekuti ndiri murume baba takakuudzai kana ndopa munoramba kapa iwe mukadzi angazvikazvita mukadzi anoramba because vanhu vechikadzi most of the time anoti kana azviwanira murume wake ari kutoda iye ega handiti saka obvious anoramba inini muchiti unimi kuti you take advantage yekuti anzi tira vanhu vechikadzi saka vanhu vechikadzi hatifaniri kuhura handiti but chokwadi ndechekuti tese nemunhu wechirume hafaniri kuhura
but imimi munogoramba kuva 2 or 3 say because what it is according to census, previous census yakaitwa ika vanhu vechikadzi wenge wakawanda kudarika vanhu vechirume, but imimi moti hanzi 1 man mota hanzi 1 man 1 wife. Zvinozofamba sei? Vamwe venyu vanozowana kupi varume? Alright, muri kuona kuti panyaya when it comes panyaya yebarika iyi ndingati reason inoita kuti tiramba nditi mukanotisa kuti vanhu vazhinji vanenge vachitoda nyaya dzebarika idzi vanhu vanotambura varume vari marombe handiti ndo vanenge vachida nyaya dzebarika idzi, then poti vane varume vari responsible kuti even akaita vakadzi 3 handiti vese vanowana zvavanoda, vana vanoenda kuzvikoro zvakanaka zvavanongoshuvirawo vakadzi vavo zvakanaka handiti. Saka then there's a difference between murume anenge achitambura nemurume anenge ainayo mari yekuti achengete vakadzi vachona vese vaanenge achida handiti, nemurume asina mari asi achida kuwanza vakadzi nevana vekuti vatambudzike. Saka urati zviri nani hazvo kana kuti aine mari oita barika zviri nani than kuita barika asina mari. Zviri nani for munhu ane mari kuti aite barika pane munhu asina ari kutambura but akuda kutowanzira vakadzi mitoro. Kozi vakadzi vari kuwandirwa nemitoro yevana baba vasina order yekuti vanenge mutoro pachindevere kuti mutwalo ndofunga mazvinzwa. Muri Zimbabwe ameno mukoma, kana mune zvimwe zvinhu zvamuda kuti tazinge tatobuda munyaya yedu, kana mune zvimwe zvamuda kutaura again, this is the time. Ine chandinoda kungotaura ndechekuti hakuna chinorwadza kuti muprofita tichitiwe ndiwe muprofita uri kuyambutsa vanhu handitika. Watora wonyenga mukadzi wemunhu, wanyenga mukadzi wemunhu iwewe, wakutoda futi kutoranga murume wacho wemunhu wemukadzi wawatora, wakutotaiwa ndoita miko dzacho ndidzei. Nekuti maprofita akawanda vamwe vari kutora vakadzi vevanhu nekuti uya hataure vanhu ava naJose Rimbanava hakuzi kutanga kumukadzi wangu inini, itori system yavo maprofita aya ekutora vakadzi vevanhu handitika. Kune imwe kesi futi katomboitika mashure muya ndikanzwa kuti vakatombosimudzana kusvitsana mapurisa handiti, but challenge inoitika manje kukwana mutubva uko vanotsikirira nyaya dzacho, hakuna kwadzinoenda inini senyaya yangu yenge yanzi itwe dare handiti kwamutubva ikoko kwasabhuku, asi ikazosvika pamwe pekuti vamwe vaiti chura haachagara muno mari kuHarare, vamwe vachiti ngaende unotongerwa kwaNero, vamwe vachiti asisa masabhuku mamwe vaibvumirana nekuti nyaya ngatiitese ngatiitaure inofanirwa kutaurwa mudunhu rineri handiti. Saka kana chinhu chaitika ngachitaurwe. But zvakaitika izvezvo I think ndinoona zvakatokodzera nekuti sekuziva kwangu inini kanyaya hombe yakaita seiyoyo haitongwe nasabhuku, nyaya yekuti munhu atora mukadzi womunhu inotongwa namambo. Saka zvitori nechikonzero mukoma wangu, musatye. Ipapo ndinozvinzwisisa, ndinongozvinzwisisa. Haini chandinongokumbirawo ndechekuti kune vanokwanisa kuti inini vandibatsirawo kuenda kudare, sezvo ndambotaura futi ndodzokora, kana kune maprofita vanokwanisa kundibata kuti ashamwari yakunotimboitawo zvatinoita, kana masviki vane sangoma vanokwanisa kuti aiwa shamwari uyo atimboitawo zvatokwanisa kuita, nekuti inini handisi kuzorora, ndoda kusvika ndasvikawo kuhwina nyaya yangu itaurwe. Chero meni munoida, aiwa kana meni yacho chikwanisa kunopisawo kana pamasuo ingaende unopisa. Ini chandiri kuda ndoda kurwisa kuti svika ndawana justice, chandiri kuda kwandiri justice. Saka muda kurwisa spiritual. Aiwa, zvese zvanenge vanoda kubatsira, munhu ada kubatsira nechaanokwanisa kuti hashamwari uyu ndikubatsirawo nechi. Kana evhenwo human rights malawyers varipo vari free, nyaya yangu kana kunonzi kuchi kucivil court vachida kundibatsirawo kuti iende inokwanisa kuenda. Nekuti kwamambo pamwe anoti hazviri kunonoka tokwanisa kuendawo civil court. Alright. Nekuti iye wacho ari kuti inini kana kwamambo ndikashedzwa handina zvandinoita, ndinoprofita mambo wacho, ndoprofita sabhuku wacho, newe wacho ndoprofita mukadzi wako, mese ndokuita se ndokuprofita, ndosimuka ndoudza kuti handitongwe neminyaya dzakadai. Right, aiwa, izvo kunogona kurungotaurawo uko, but isusu ngatimirirei, sezvo handiti mati muri kutendesa nyaya kudara nditi. Ngatimirirei tinzwe kuti koti yacho yakamusamona acharegedza kuuya here.
tozotangira ipapo handiti. Yeah, it's okay. Right, Esther. Ndofunga wazvinzwa zvinge zvichitaura mukoma handitika. Saka toda kungoita kuti amwe maaudience edu aya vasingazivi chi Shona ungova-summarizire nyaya iyi muchidimbu, but usasiye zvakare kuisa message yekuti mukoma vari kutsvaga vanhu vanogona zvekurwisa munyika imweya kuti vaite sei, vavabate, vanorwisa chi, vavabatsire kuti vanorwisa munhu akatora mudzimai wavo. Mashoko iya usaarekidze ukataura iyayayo. Alright. Njengoba besikhuluma indaba yokuthi ubaba besiqedisela indaba yakhe umfazi wakhe lo wathathwa nguProfeti. Hanti uKaresu bekhuluma esithi yena umfazi wagcina sehamba sesiyohlala lo Prophet lowana, sesiyohlala endlini kaProfet lowana. Yena then nguye osesala lo mntwana, then umntwana yena wamhambisa kugogo. Ugogo nguye ozala umama. Njalo bekhuluma ukuthi ugogo lo ngumuntu olenhliziyo enhle kakhulu, ugcina kahle umntwana. Ubekhuluma indaba yokuthi yena uhambe le ndaba le kubakhulu abakhulu abasekhaya ngale inkosi. Uhambisa indaba le inkosi uthi indaba le ithethwe ukuthi kuzohamba kanjani, njengoba yena uProfet lo wayekhuluma ukuthi yena ufuna ukulungisa ubaba lo, uzamqedela like ufuna ukulwa laye emoyeni. So ubaba lo la ukhuluma kweyakhe indaba uthi ufuna abantu abazamnceda. Kungabe kuyinyanga, kungabe kunguProfet ongakwanisa ukumnceda ukuthi ekwanise ukulwa, ngoba uProfet lo utho usebenzisa yona le indaba yokuthi yena nguProfet, uthi akula lutho angaluyenza. So noma engaze ehambisa indaba le kunkosi ngale ekhaya, akula umuntu ongakwanisa ukuyenza, akula lutho abangakwanisa ukumyenza lona, ngoba yena yenza nguProfet. So lapha ubaba uthi noma kungabe kulomuntu ongakwanisa ukuthi ethumele noma ukufaka utheni ngathi i-lightning ngale khuluma ithi lightning ngakho ukuthi ngabe kulomuntu ongakwanisa ukumnceda ukuthi ethumele izinto ezingakwanisa ukulwa lo baba lo, njengoba yena ngumuntu nje kaso Prophet ukuthi ngakwanisa ukulwa labantu abakwazi izinto zasemoyeni kumbe izinto ezenziwa ezulwini. Lakho ulesibuzo sokuthi umuntu nxa ngumuntu okhonzayo esithi yena uyakhuleka, uqeda njalo uthatha umfazi womuntu, uthatha i-advantage yokuthi kuthiwa mina ngiyakhuleka njalo nje akula lutho engaluyenza. Uyabuza ukuthi mina ngingayaliswa yini ukuthi ngihambe enyangeni, njengoba yena eyenzani ethatha i-advantage yokuthi yena ngumuntu okhonzayo. Nxa engumuntu okhonzayo kaso umuntu olwa labantu abayenza izinto ezi-right, izinto ezilungileyo. So yena ufuna ukuthi encedwe ngabe inyanga ngamaProfit ukuthi yena indaba yakhe ikwanisa ukuphela. Ngoba umfazi sehamba sowahlala lo Prophet lowana, then umntwana uhlala lo gogo. Yena ufuna ukuthi indaba encedisa indaba yena leyo ukuthi ubaba lo wathatha umfazi wakhe nguye selisana laye. Sesilwa laye Kharesu, sesilwa laye ukuthi vele mina akula lutho ongangenza lona. Wapedzile. Sengiqedile. Alright. Hey. Muri Zimbabwe tinotenda nerutsigiro rwenyu, musakanganwe kulike, kufollowa zvakare handiti Facebook page redu rakanzi Chibanda Media Plus Chibanda Media, nema YouTube channel yedu maviri yakanzi Manas Chibanda nemwe yakanzi Chibanda Media, uye zvakare nepa TikTok pakanzi Chibanda Media. Ine ndinonzi Manasi, ndiri mwana wekwaChibanda. Ndofunga makuwaziwa kudhara. Is bye.